The former Deputy Chief Secretary to President and Cabinet, Justin Mupamanga, is died. Ndisanapenda mashoko aiwa anobuda nyuko pana zvinzi aiwa former OPC boss dies. Panguva ino yatiri kuona iri very critical tichiona nhau yesuccession aiwa ichidominata the regime kana the ruling party ZANU-PF. Kuti bo subscriber ubva like watch now on the bell icon. Tipina panapa munao mobuda nyuko muchinzi Mupamanga, who served under former Chief Secretary Mishek Sivanda, died at Arundel Clinic this morning. Justin Mupamanga is the father to the current Deputy Minister of Youth and Legislator for Mount Darwin South, Kudakwashe Mupamanga. Secretary for Information Nick Mangwana is confirmed Mpamanga's death. Posting on X, Mangwana said, really sad to learn of the passing on of former Deputy Chief Secretary in the Office of the President and Cabinet, Mr. Justin Mupamanga. To me, he was a good boss who took the role of mentor and helped me settle in government. Always ready to give a guiding hand. We condole with the Deputy Minister, Honorable K. Mupamanga family and the friends over this said loss. Thomas Wanobuda nyoko panapa tiona kuti aiwa panapa vakomana vainyatsokuonekwa kunzi aiwa ndo vaiokupa high ranks aiwa mubato. Toona kuti vakomana panguva inoi aiwa varingotsakatika. Toona kuti muzuva nhasi the Vice President President Chiwenga ari the acting president panguva inoi aiwa he has laid aiwa magamba matatu aiwa paheroes acre. Zviri kuonekwa kunzi aiwa vakomana ve the regime havasi kumira and the people they are happy vachiti vakomana aiwa ngavaende just because ndo vari kukonzeresa massive suffering aiwa pamacitizens pamwe chete nevagari venyika yeZimbabwe. Mbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi the passing on. Pinda comment section medu mudzi mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.